Indakambotaura zverurevo rwechibage. Imi mukataurawo kuti shuali ichokwadi kuti rurevo rwechibage rwakambobatsira ndachira poison. Ruchibatsira makidneys. Saka uchida kuona kuti makidneys ako ari kurwadza ane katsvina kepoison iyoyo, unotora mvura yako woisa mubhodhoro rakaita white, wotarisa so inenge ine yellow kana kuti inenge ine kashena kakaita kunge salt. Saka unotora ngarira idzodzidzi wobhoila mvura woisa mukapu wokurunga yoita kunge tea, black tea, wobva wamwa. Yakurapa poison, yakucleana makidneys. Ndo inondibatsira mazuva ese pamakidneys angu. Ko tikabva ipapo mataura nyaya yengara. Ngara inotibatsirei? Ngara mwana ane whooping cough andinosvika pa6 months. Saka unotora izvi zvakaoma. Izvi zviri kudonha izvi? Aiwa, izvi zvakaoma. Izvi wozvitora manje wopisa. Kwete kupisa tiite white ash, zvichakaita red, wobva wakuya ichiri matsito. Wakuya udaro woisa salt, table salt. Woda anonanzva mwana. Whooping cough aizorwadzisi mapapu maningi, inenge yakukosora mbichana yobva yapera. Ayo indachida kuti panyaya yerurevo rwechibage toda kukurudzira varimi kuti patotora rurevo rwechibage tofanira kutora isinga ichitanga kubuda, toda yati womei, yatooma. Kubvira kana kuti ichikuti wome kudai. Ichikuti wome kudai. Zvotibatsira. Ndo inobuditsa tea. Inobuditsa tea yakanaka. Saka unokwanisa kutoregera tea chaiyo wonwa iyoyi. Ende zvazvobatsira ndezvekuti chibage chedu chinenge chapedzawo kuita wana uku. Saka hachichashayiwi wana nokuti tabvisa ngara, tabvisa rurevo ruchiri kushanda. Taakuda rwaoma, rwaibva, uyezve runonaka, runogadzira tea yakaita sei? Yakanaka yamuri kutaura. Ichitotesta unge tanganda. Chokwadi ichocho.